tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda, tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichivimba kuti muri kushingaira kwamuri ikoko kutsvaka mutadzi wokupedzisira anofanira kuponeswa. Haleluya. Rangarirai kuti mugore rino igore ratiri kutsvaka mutadzi wokupedzisira anofanira kuponeswa. Saka tiri kumhanya-mhanya, tiri kuita mavhuserere, tiri kuparidzira vanhu, tichisvitsa ruponeso kuvanhu kunzvimbo dzose, tichitsvaka kuti vaponeswe, tichitsvaka kuti vagamuchire shoko roruponeso, vatendeukire kuna Mwari. Nokuti sokutaura kwatakaita, zuva rokubvutwa kwavatsvene rapedo, raswedera chaizvo. Vatsvene vanogona kungobvutwa nguva ipi zvayo. Haleluya. Vanogona kungobvutwa nguva ipi zvayo. Kuna vamwe vanonzwa mashoko akaita saiwayayo voda kufunga kuti hazvigoni. Mafungiro akadaro anoitwa nomunhu asingazivi upenyu, asinganzwisisi upenyu. Anoitwa nomunhu wakatozungairawo zvake. Haaitwi nomunhu anozwisisa zvinhu zvinoitika upenyu. Rangarirai kuti nyangwe ngatimbotora kana kufa kwomunhu. Vangani vakafirwa nehama dzavo vakanga vachitoziva kuti ichafa nguva yake. Handiti makangokaruka hama yatoenda. Zvikuru sei kana akaenda kana netsaona kana nechii. Handi makasara muchiti tachitotaura naye panapa izvozvi apa. Hapachisina. Watoenda. Ndakatomuti ini ndaitova naye panhare tichitotaura. Ndozonzwa ndaakutumirwa shoko. Zvazodai. Zvinongoitika. Sandokuenda kuchangoitawo vatsvene. Vachangoenda. Uye hazvina basa kuti iwewe uri kufunga kuti zvapedo here kana zvisi pedo. Vanongoenda. Uchazongofuma rimwe zuva vasisipo. Uchazongovirirwa rimwe zuva vasisipo. Uchazongomuka rimwe zuva vasisipo. Haleluya. Zita rangu ndoitwa Brighton, chitamba mufudzi wenyu pamhepo, uye ndichida kutenda zvikuru mufudzi Chris vanotipa bhuku iro reRhapsody ratinoshandisa pazvidzidzo zvatinokupai izvozvi. Uye zvekare ndiwo anotipa mukana iwoyo kuti tigone kunge tichisangana pamwe chete tichidzidza shoko raMwari, tichikurudzirana nokusimbisana pamwe chete. Haleluya. Ndoda kutora zvekare chidzidzo changu chanhasi iro bhuku ravanotipa irori reRhapsody. Pachidzidzo chanhasi kwanzi uri mweya. Haleluya. Uri mweya. Vanotora shoko patsamba yokutanga kuvaTesalonika chisaoko 5 ndima 23. Kwanzi ivo Mwari verugare ngavakuchenesei zvakakwana. Vachengete mweya yenyu, mwoyo yenyu nemiviri yenyu yenyama isava nechitema kusvika panodzoka Ishe wedu ivo Jesu muponesi. Haleluya. Mufudzi Chris votsanangura. Kwanzi iwo unofanira kunzwisisa maumbirwo akaitwa. Nokuti tikanzwisisa kuti munhu akaumbwa sei, munhu wakasikwa sei, zvinotiitira nyore kuti tinzwisise zvimwe zvinhu zvatinotaurirwa neBhaibheri. Kwayo unofanira kunzwisisa maumbirwo akaitwa. Ndiko kuti ugone kurarama upenyu hwevaMwari nomazvo. Usazviona semuviri wenyama. Usangofunga
nezvaunonzwa munyama yako, ungazopedzisira wava kungorarama semunhu wenyika ino. Iwe uri mweya, wakasikwa uine chimiro chaMwari. Muviri wako wenyama ndiyo imba yaunogara. Mwoyo wako ndiwo unobudisa unhu hwako. Saka kwanzi iwe uri mweya, muviri wako wenyama ndiwo imba yaunogara, mwoyo wako ndiwo unobudisa unhu hwako. Haleluya. Saka ndo maumbirwo awakaitwa. Uri mweya, nzwisisa kuti uri mweya. Kwanzi iwe unofanira kunzwisisa izvozvi, ndiko kuti ugogona kunzwisisa upenyu hwako ihwohwo hwaunorarama uri muna Muponesi. James yepiri ndima 26 inoti, sezvinongoita muviri wenyama, unofanira kuva nemweya mukati, zvisizvo unenge wakafa. Muviri wenyama haugoni kungorarama uri wega. Muviri wenyama unofanira kunge uine mweya mukati, ndokuti ugorarama ugova mupenyu. Hausi muviri, iwe hausi muviri, uri mweya. Kwai mweya ndiye munhu chaiye. Muviri unongova imba, ndimo mumba munogara mweya wako. Mweya ungazobva mumuviri uyu, muviri wacho unozosara wafa. Kana mweya ukange wabva mumuviri, muviri unosara wafa. Ndo pateta kutaura chiti munhu wafa. Kutonzwisisa izvozvo kuti kufa kwomunhu zvinoreva kuti mweya wake, kureva kuti munhu wabuda mumuviri make, kutonzwisisa iko kunoona kutokubetsera. Kwai muviri unogona hawo kunge uine nhengo dzose asi unenge usisina upenyu. Muridzi wawo anenge abuda, anenge aenda. Mweya ndo muridzi womuviri. Kana ukabuda, muviri uya watofa. Mweya ndo muridzi womuviri. Haugoni kusara uchirarama muviri uyu, mweya waenda, unova ndiwo muridzi womuviri. Kwai ndiko kusaka usingafaniri kurarama semunhu wenyama. Saka usararama semunhu wenyama, nokuti uri mweya. Kwai rarama semweya. Mweya wako ndiwo unofanira kutungamirira pakurarama kwako. Muviri wako wenyama usiwo unofanira kufambidzana naMwari. Mweya wako ndiwo unofanira kufambidzana navo kudai. Ndiwo unogona kuona Mwari, iwo mweya wako. Johana 3 ndima 6 inoti, nyama inozvara nyama, mweya unozvara mweya. Iwe ungava wakazvarwa kechipiri, mweya wako wakasikwa patsva musi uyu. Pawakazvarwa kechipiri papo, mweya wako wakabva wasikwa patsva. Hapasi ipo pawakava mweya, wakanga watogara uri mweya, asi zvino wakashanduka rudzi. Mweya wako wakashanduka rudzi, wakazvarwa naMwari, wava mupenyu, wava weropa raMwari. Haleluya. Kana tichitsanangura zvinhu izvi dzimwe nguva, vanhu vanofunga kuti kuda tiri kuwedzerera, kuda tiri kuwedzerera. Aiwa, hatisi kuwedzerera. Hakusi kuwedzerera kwatiri tichiita. Ndo chokwadi. Ndo chinotori chokwadi ichocho. Nokuti uri mweya, ukanzwisisa kuti uri mweya, dzimwe tsananguro dzose dzatinozopa hadzizokunetsi kunzwisisa. Kuzvarwa kechipiri hakuzokunetsi kunzwisisa. Kushandurwa rudzi hakuzokunetsi kunzwisisa. Zvinodza vanhu chiti, kana wazvarwa kechipiri, hauchisiri wedzinza rawakauya panyika pano uri. Hauchisiri mazvimbakupa, hauchisiri mondizvo, hauchisiri sambiri, hauchisiri zvese izvozvo. Nemhakei wazvarwa naMwari. Washanduka rudzi. Wamunhu werudzi rwaMwari. Zvinhu zvatoshanduka. Upenyu hwatoshanduka. Wamunhu werudzi rwaMwari. Haleluya.
kwai Pauro anosimbisa nyaya iyi. Tinoverenga mashoko ake muna vaRoma 7:3 inoti, nokuti pfungwa dziya dzinokoshesa zvinhu zvenyika ino dzinounza rufu, asi pfungwa dziya dzinokoshesa zvinhu zvemweya dzinounza upenyu nerugare. Rarama semweya, kwete semunhu wenyama. Iwayo ndiwo masikirwo akaitwa. Vakawanda vanozviona semiviri yenyama, havazvioni semweya. Ndiko kusaka vachitambura muupenyu. Saka rarama semweya, taura semweya. Uri mweya. Kana ukanzwisisa kuti uri mweya, unozonzwisisa kuti sei shoko raMwari rakanyanya kukosha kudarika zvokudya zvako zvenyama. Nokuti kana uchidya sadza, uchidya nyama, uri kungoriritira muviri wako wenyama, hausi kuriritira mweya wako. Mweya wako ndiye iwe chaiye. Kureva kuti kana uchiri kudya sadza, iwe hausati watanga kudya, uchiri kupa muviri wako wenyama. Wafanana namai vane mwana. Wafanana namai vane mwana. Hongu tinotarisira kuti mai ava vape mwana zvokudya, mwana agute. Asi vapedza kupa mwana zvokudya, mwana aguta, vanofanirawo kudya ivo. Zvisizvo vangafa, zvisizvo havangawani mukaka wokupa mwana. Vanofanirawo kudya ivo. Havagoni kuti nokuti ndapa mwana sadza kana bota kana mukaka aguta, chero mwana aguta, zvimwe zvese handichine nazvo. Havana kure kwavanosvika nemafungiro iwayo. Vanofanira kutogarawo pasi vadye. Mwana yeye akasakotsira, akasavata, vanofanira kutombomupa munhu kuti chimbondibatsirawo mwana ndimbodyawo. Nokuti kana ndikasadyawo, mukaka wacho haungabudi. Mwana wacho angatozopedzisira akarwara nokushayiwa mukaka. Saka vachafanira kutozvimanikidza. Vachafanira kutozviwanira nguva yekudyavo ivo. Ndozvakaita mweya wako. Mweya wako unogara muviri wenyama. Hongu, unofanira kupa muviri wako wenyama zvokudya. Asi rangarira kuti muviri wenyama uyu hausiwo iwe. Saka wapedza kupa muviri wenyama, iwe unofanira kudyawo. Wadya here zvawagutsa muviri wenyama? Iwe wadya here? Haleluya. Saka ndo mafungira unofanira kuita. Saka rarama semweya, taura semweya. Usataura semunhu wenyama, taura semweya. Mweya wako unoziva Mwari. Mweya mako ndimo mune chiedza chaMwari. Ndimo munogara Mweya Mutsvene. Wava chinhu chimwe chete naIshe. Izvi ndizvo zvinotaura Bhaibheri. Tinoverenga mashoko aro aya mutsamba yekutanga kuvaKorinde 3:11 inoti, asi anenge abatanidzwa naIshe anenge ava mweya mumwe navo. Saka iwe uri mweya, asi wakashanduka rudzi. Wava weropa raMwari. Saka Mwari vanofanira kuonekwa pauri. Ngazvive pachena kuti wava weropa raMwari. Haleluya. Saka pawakazvarwa kekutanga, kuda wakauya uri mazvibakupa, kuda wakauya uri mamwoyo, kuda wakauya uri chiera. Asi wakazozvarwa kechipiri, mweya wako ukazvarwa kechipiri, uchizvarwa naMwari. Saka baba vako chaivo vakunzi Mwari. Mwari ndo rava dzinza rako. Dzinza raMwari ndo rava dzinza rako. Wava werudzi rwaMwari. Hauchisiri werudzi rwevanhu vari pano panyika. Haleluya. Ndo mafungira anofanira kuita. Tanga kuzvidzidzisa nokuzvijaidza kufunga nenzira iyo.
tanga kuzviona saizvozvo, chifunga nenzira iyoyo, chizviona nenzira iyoyo, chizviona uri mweya. Ini ndiri mweya, handigoni kutya, handigoni kuvhunduswa nezvinhu zvenyika ino. Ndinorarama upenyu hwangu pamweya, ndinoronga upenyu hwangu pamweya, nokuti upenyu hunorongwa pamweya. Upenyu hahurongwi pano pasapa. Chironga kuti tichadzidza zvakati, tichaisa mari yedu takadai, tichavaka takadai, hausi kuronga upenyu ipapapo. Upenyu chaihwo chaihwo hunohurongera mumweya, nokuti uri mweya. Nyika yomweya ndiyo nyika yako chaiyo chaiyo, ndiyo yaunofanira. Ndosaka kana usina kuzvarwa kechipiri, uchitonzi wakafa, nokuti munyika yomweya hauverengwi kana usina kuzvarwa kechipiri. Asi kana uchinge wazvarwa kechipiri, munyika yomweya waakuverengwa. Nei? Nokuti waagona kuzvimiririra, waagona kuzvimiririra, waakutoonekerawo, waakubudikira munyika yomweya. Haleluya, haleluya. Saka ndo upenyu hwaunofanira kurarama iwowo. Ngandinamatei muna matu atinawo pano, tisati tavhara. Iti Baba vandinoda, muri mukuru sei, munofanira kurumbidzwa chose. Ndinokutendai, makandishandura rudzi, mukandiita weropa ramuponesi. Mava kundiona semunhu mupenyu. Ndava kugona kushandisa zvinhu zvemunyika yaMwari. Ndinorarama semweya, zvichionekwa pachena kuti ndava munhu weropa raMwari. Saka ndinokurira zvose zvandinosangana nazvo. Ndinotonga zvinhu zvenyika ino. Ndinoita zvinhu zvinofadza muzita raJesu. Amen. Haleluya. Ngatimbotora nguva yekutenda Mwari, uchingonamata, taura nedzimwe ndimi, uchizviona uri mweya saizvozvo. Mweya wako uchibata zvazvinonzwisa, mwoyo wako uchibata zvazvinoreva. Ngatinamatei. O baleso drake ya malabronda, zeponte malistraka dreshedo, makiri ya silikonde, baka ziga doshia, pakare ya baka ziga doshia, malistrake ya baka ziga doshia, makopi ya baka ziga doshia, makroti ya baka ziga doshia, bakosi ya baka ziga doshia, malistrake ya baka ziga doshia, makosi ya baka ziga doshia, balost grants ya baka ziga doshia, malikrati ya bakopi ya baka ziga doshia, balosi grant ya baka ziga doshia, malistraka brogansia, orabadagazote kamande kora, la prakodi ziga dranka pora maza shiga balabaya, la pakadoko zigi daka selemonta kabidoshi makilatrimego branto kazita. O makrabigento mazilia strak ya bagonse. Baba ndinokutenda, ndokurumbidzai, ndokutenda, ndokushoko renyu rinotitaridza chokwadi, rinotitaridza zvinhu sezvazviri. Ndinokutendai, ndokukudzai, ndopambiri kwamuri, makakodzera mbiri, makakodzera rumbidzo yose. Ndinokunamatai, ndinokukudzai Mwari, ndinotendai nokuda kwomwono mumwe wandirikunamata naye pazuva ranhasi. Ndinonyengeterera mwono mumwe wavo. Ndinomira saJesu iko zvino, ndichitaura kune vese vasiri kunzwa zvakanaka. Ndinorayira zvirwere kuti zvibude miviri yavo. Ndinomira saJesu ndichirayira mweya yose yetsvina, mweya yose yeurwere kuti ibve miviri yavo. Ndichidzingira kuti ndichirayira kuti vaporeswe, vave vakukuti, vave vatano. Haleluya. Baba ndinokutendai, ndinokukudzai, ndokunamatai. Amen. Haleluya. Haleluya. Zvakanaka. Ngatisangane zvekare musvondo. Ndinouya tichiwedzera kudzidza zvekare shoko irori, uye tikukurudzirai mwedzi uno, mwedzi watiri kumhanya chaizvo, tichisvitsa ruponeso kuvanhu vakasiyana siyana. Saka toda kuti kwamuri ikoko nemiwo munge muchimhanya, muchiunza ruponeso kuvanhu vakasiyana siyana. Mwari vakuropafadzei. Asati apedza, toda kuwana nguva yekumborumbidza Mwari, tichitenda Mwari. Kana wanga usati wazvarwa kechipiri,
mira ipapo tozonamata newe mushure maizvozvo. Mwari ngakuropafadzei. Amen. Munonzera moyo wangu, munondiziva chose, munoziva pandinorara nepandinomuka. Ndimi munonziva nzira dzangu dzose, munoziva upenyu wangu, ndimi nzira yangu. Munonzera moyo wangu, munondiziva chose, munoziva pandinorara, munoziva pandinorara nepandinomuka. Ndimi munoziva nzira dzangu dzose, munoziva upenyu wangu, munoziva upenyu wangu, ndimi nzira yangu. Ndinotenda Ishe, ndinotenda Ishe, munondikoshesa. Ndinotenda Ishe, ndinotenda Ishe, munondirangarira. Ndinotenda Ishe, ndinotenda Ishe, munondikoshesa. Ndinotenda Ishe, ndinotenda Ishe, munondirangarira. Ndakasikwa nemufananidzo wenyu, ndinoraramira kukufadzai. Ndakasikwa nemufananidzo wenyu, ndinoraramira kukufadzai. Kukufadzai, ndinoraramira imi chete. Ndakasikwa kukufadzai. Makandiumba mudumbura mai vangu, mweane muviri wangu, mweane muviri wangu, zvakavakwa muri. Ikudzo huru, kudanwa nezita renyu. Makandita Ishe, weropa renyu. Ndinotenda Ishe wangu, ndinotenda Ishe, munondikoshesa. Ndinotenda Ishe, ndinotenda Ishe, munondirangarira. Ndinotenda Ishe, ndinotenda Ishe, munondikoshesa. Ndinotenda Ishe, ndinotenda Ishe, munondirangarira. Ndakasikwa nemufananidzo wenyu, ndinoraramira kukufadzai. Ndakasikwa nemufananidzo wenyu, ndinoraramira
nokusinga perishe. Ndimi malambo wangu Ndimi malambo wangu muneni nasi nokusinga perishe. nokusinga perishe. Ndimi malambo wangu muneni nasi nokusinga perishe. nokusinga perishe. Ndimi malambo wangu muneni nasi nokusinga perishe. Ndakasikwa nemufananidzo wenyu, ndinoraramira kukufadzai. Ndakasikwa nemufananidzo wenyu, ndinoraramira kukufadzai. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928. kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*6 *58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Rhapsody.